Josefi. Bola. Inda kurowa kudai. Ndiyotorowa kata. Sokozoita seko wakwanisiya paprofeti wako. Jabdusa daro. Fana ngubanga pakashata ndakaona mahora mukati memene sandamboona. Iwe fana ngoko right pepe paindiudza kuti fundisa kwabo here fake zeze mfana wangu. Fake ke ndakakutaurira kuti fundisa awana kumira fine. Apa mfana kutoda waya pa zvinhu zvacho mfana wangu. Kutanga kutonditema mari mfana wangu. Iwe kutoda bhuruka. Aziye vanhu areas zvinoita waya vekure toita ma 150. Iwe waya uneziva here mufundisi. Ndoma wanono acho here. Mfana wangu wakawata ntema bhuru. Bhuru mfana wangu. Apa pashamwari after ntema mari ka ndakauza nyaya yangu wakundichinjira topic. Ongosinowa pamari. Ndasadapa ndolakira ndakatoita siye. Ndakati aiwa mari ndokupenda pedza chi. Ndakapedzera na matiri edu wasi. Ndakazobuda seko. Siyo ndakamona kabara kuti mfera wababa kuti kudangeta. Kuti madzimai vese wacha vangomira neso. Ndakatona kuti panapa ka apatombode chikristu mfana wangu. Asiyo jabika. Monyesa untauro kuti mukabeka ke mamune chi. Mfana wangu mukabeka mwame anga mutori nezvikwambo. Zvikwambo? Mamutori nezvikwambo mfana wangu mukabeka mwame. Sati zvakanowasira. Ndakanowasira ndongokanyorere mfana wangu. Zvite. Mfana wangu ndakatona kuti panapa pasikuda zvindonda usiye. Ndega ndishandisa chipawa. Ndova ndatongowati mufundisi ndakusiya zvikwambo zvacho usiye. Ndakatorowa pasi. Ndakatorowa bara. Ndakatorowa bara. Ndakatona kuti panapa ndakadaita zvechikristu ka. Zvindodzokera nazvo futi. Apa zvanga totema bhuru. Ndazvanyasa kwakiya heavy. Ndazvakavadhaura man. Iwe mufundisi waye fake dzedzi. Kuna zvakadaro bosi ayo vanga vatotema mari vanhu zvokudaro. Iwe asvikoka. Ndazvakatovatamudza zvakatipa vana vasikivha vemubhaibheri wawe. Ya unyepe mfana kudai zvakaita sekudaro nokuti aiwa maprofita enhema anofana kupidziswa. Ndatoda kutoenda ikoko eri wamufundisi. Usaende mfana unopera mari. Ndichatomboenda. Unopera mari. Apa anotanga nekutema hombe. Zvite saka jabika. Bomba. Ndakubaiwa kuenda ke ndikubaya ngwabhora. Yebo. Kwamafunge piko naye vasawira. Ndiri kuenda kwamaibongozozo asikana. Kwakanaka here kwamaibongozozo kwamuri kuenda uko nokuti tine nyaya yakadza tiri kungonzwanzwa kwamaibongozozo kwasikana. Kuri right kwamaibongozozo. Nyaya yatiri kungodzinzwa. Saka ndatoti regei ndiendere ikoko. Kune varidzi venyaya vanyatsonditsanangurira nyaya yacho kuti nyaya yacho yakafamba sei uye zvakamira sei. Kana ndabva ikoko ndinoya ndichikuudzai asikana zvandinenge ndanzwa. Musazoregedza kundiudza nokutoti nyaya yacho ndoda kutorara ndatoinzwa asikana. Nokuti isusu katiri mahafu gigi katisu tinotopakurira nharaunda inochwadzwa kuti zvinenge zvakamira sei asikana. Saka ndichatozouya kamujuraho motondiudza asikana nekuti isusu katinoda kutorara tatoinzwa. Ndichatokunokerai kamukati mubve manditsanangurira. Munouya asikana. Ini ndichitongodzokawo kwamaibongozozo ikoko. Ndinenge ndichitomeka shoti kune wandasiya anoda kunzwa nyaya. Ndinokuzivai asikana kuti munodzidawo zvekuti nyaya. Ndakangodzoka munoyenyu kuzonoka. Ndinogona kutangirai munogona kutosvika ndatosvikawo kuba kwenyu kuti ndikuudzei kuti ndanzii. Musazoregedza kakundiudza asikana. Asikana ndichaida. Nekuti nyaya yapararira kakuchechi kweso. Aiwa kana ndondiwari munhu waMwari. Kuti kudati ndinoya ndichikuudzai musatombondityira ndiite zvekutyirwa kaini ndinotokusvitsai zvandinenge ndanzwa ikoko. Nekuti mimi ndimunowirirana kana maibongozozo. Ndisaka ndati regei ndiende ikoko. Ndinonyatsozvinzwa ndipakurirwe nemuridzi wenyaya. Saka ndondiwari ndinoya. Ora ndasawira ini ndaenda. Iri right tibotosangana. Ndinofara hangu makadi enyamai. Vari seiko maibongozozo kumba. Maibongozozo vari right havo ndavasiya vari kumba uko. Manje tomuri kumhanya kudai seprofeti kwakatonaka here kumba. Aiwa kwakanaka kungoti ndine meetings nemamwe maprofeti andinoda kutombonoona kuti mbonotikurukure nyaya dzebasa raMwari. Ini nangu ndokwandiri kumboendawo kakumba kwenyu. Zvakanaka munogona nyu kusvika munovaona asi kwakanaka.
kwakanaka rege ndienda hangu maita basa kana mandudzo kuti variko zvakanaka itozokuonai. Zvakanaka endai nyongoti madzimai makuwa ndosaka tabvunzwa kuti kwakanaka here. Udei. Kwesoko chimanya dautara newe. Inyaya dzeiti zvinhu dzaunotora zvinobuda pauri. Cyane kwandabva kwesoko nyitomhanya chidautara newe. Chingomira kaunza nyaya yacho. Handina nyaya dzoshaya newe nezvawakasiya kuita dhedhi vangu. Kwandakaita sei? Hausuziya nyaya wakasiya wakaita kunga wedu. Hasimboiziva ini nyaya iyi chingotaura kanyaya yacho. Shosho hausuziya nyaya wakaita iyoyo. Iyo sha. Ukutaura nyaya iyi. Kumbakoda uchatogarike nezvawakasiya wakaita. Iyo ukona ndounzeka sha. Ukona dziri nyaya dzezvikwambo dzedziya. Chitosiyana neni zvako. Ndara wako ndofeki. Ndowakaninyepera sha. Ndisikunzwisisa kuti mari iri kufamba sei apa pabhuku penya. Prophet, zvinhu izvi zviri clear nditi. Maishimombe vakabhadhara 100 nditi. Maimbudzi vakabhadhara 100. Maisipiwa vakabhadhara 100. Kozoti muzukuru wenyu uya hanzi kwai mai nhingi maichipondo vakabhadhara 150. Saka vose vari kuuya mangwana kuma 1 on 1 avo. Manzusere mamiri akaita bhuku redu. Handisati ndanzwisisa pane pansati ndanzwisisa. Pane vamwe vakandifonera 3 vachiti vari kuuya nemari. Mazita avo handina kumaona. Because mari idzi ndoziva kuti pawiki pega pega mari dzedu dzinofana ndoziva mari dzitambira kuma 10,000. Pane noko. Alright, ende munocheka kuti ndiana ari kunoko. Ndi Prophet Bongozozo. Itai kuti vapinde imimi mobva mabuda ndozokufonera kana ndakuda. Pindai ni Prophet Bongozozo. Zvakanaka. Svikewo tisvikewo. Idai. Kusimba. Makadi. Tinofarira. Zviri kuita. Mushe. Riseko basa. Basa rakaneta. Indawa futi. Munangomira zvakanaka. Chii futi zino mino. Mashura ndakaitiwa nekamwe kamufana kekumaraini kwanonzi kajabi. Inda. Kamufana kako kaparadza chechi. Sei futi. Maiwe. Kakauya nezvikwambo. Crusade yandakaita kamazuva pfuura yaya. Yakaunza vanhu zvokuti ma 1 on 1 tinada kubata mari kuma 15,000 per week. Yeah. But mfana weye manje akazouya nezvikwambo kwakuunza zvikwambo kumba live zvikwambo chaizvo. Aizvo hamuna kugarika mumba. Shame. Saka zvikufamba sei manje? Zvatoipaka because mfana weye manje akabva audza vanhu vese vekuchechi wekumaraini. Izvo ndichibva kumba kundakasangana nomwe amai ava vanenge vadhunda mbijana. Vachitobvunza kuti mudzimai wenyu aripo here kumba. Ndakatozwa kuti makuhwa achiita kufambirwa. Saka chechi vakutoziziva here kuti ndo mamiriro akaita nyaya. Obviously. Because mfana weye manje akaudza vanhu vese kumaraini kwake. Mai vandiri kukudzira ndasangana navo kumaraini kwedu kwa. Ndikutozva kuti ndonyaya vari kutofambira vemakuhwa iyoyo kutoti pane zvakataurika kumaraini kwedu ende pane zvakaitika. Aparadza chechi mfana weya. Because ma 1 on 1 kana asiri kuitika ka. Basa redu rapasina kufamba kwariri kuita. Zvakutozikanwa kuti ifeki here iri kuitika. Izvi zvakutozikanwa izvi. Mfana weye wavhiringidza zvinhu anozi mfana ndijabi. Zita rori ndatori maka zvoti kana ndikazoita futi makrusade andombodi kumbomona mfana yeye. Ndichatoudza vakomana vaya vekusecurity vaya vamake sure kuti vatomurambidza kusvika pacrusade. But manje ndakuda strategy manje yekuti toita sei from here going forward. Toita sei. Mamiriro yakaita kai. Hapasiri panoshanda tsumo iye here paipai pekuti iro yerakuri. Inoshanda but ini ndine dzimwe pfungwa futi ipapo. Ei manje pfungwa dzacho dziripo ipapo. Pfungwa dzandinadzo ndedzekuti ndiri kufunga kuti ndikudaidze toita imwe crusade, a very big one. Because tikaita crusade iyoyoka tochiunza vanhu sezvawakamboita zvezvo andowakamboti koka paika. Ukaunza vanhu vanga vari mubhara vamwe ende paipai wakaitawo minana imushamana. Unza vanhu vamwe vanga vari mubhara
vamongori mawheelchair vanhu vandaitoziva kuti uyo anofamba pa ndakaona uri mawheelchair paya ndobva taita kunge tavasimudza papai neminana paya iyoyo ndo inoita inoita wazouya kure tinozoenda yedu but ngatitangire apa because da kudzosera chimiro changu chaparadzwa nemfana anonzi jabi uyu but iwewe futi wangu wauzozvinyanya pawanonga kumawanza sha kondoka matuwaya shemari vanhu munomuka mutaunika vanoroveka mari ndakatoshamisika kuchechi kwangu kuti kutori nemaprofesa vamwe nemadegree but ndakamboti mumwe musi so ndiri kutengesa timachira ndakati kajira 1 kari kuita $500 vanhu kuita line kudai aisi mari dzinotoreka muharare chamwari inini ndaitomborwa ndanda kuti mavanonwa ni 50 but zvino zvatakurowa kuma waya 50 but hazviri kuita hazviri kuita aiwa ngatirove iti ndoshaya kuti vanhu vanovharika havanyatse kutiona seka natichirowa unongoziya takapiwa masimba taura hako masimba takapiwa but inzwa unzi manje iyoyo vari kutaura iri bho ronga crusade kana waronga crusade manje inini ndouya handitika tochirowa vandouya nevanhu vangu handitika vanenge vakatraina tinenge takavaudza zvekuita vari pamawheelchair chichichichi inini kana ndichinge ndauya nawo ndikarova ozokusira chi mukana handitika uchipinda iwewe uchiparadza unosumuka futi unotanga futi kutowadhinda bhozi hatisuda kumira tozononovhura mamwe mabranchi kana zvikazobvondoka but uyo mfana ada kuonerera aiwa anda kusotwa kuti ikoko kwangu akatozobva achimhanya nesecurity vakatombotora but mwana anomhanya security akatombobuda pageti sokona pasina kana munhu saka tikaisa crusade yedu ikabuda tikabooster tomboenda futi unopiwa masimba because vanhu vakaona zvirema zvichisimuka vanodzoka futi tobva taronga futi nevamwe vezvikwamba futi kuti vanhu vazive kuti mufana waye bosida kuti tiuraye nyaya manje mufana waye bvaita ndiye munhu wekunyera tobva taunza vamwe vanhu vezvikwambo vanhu vachinyatsa kuona Prophet Bongozozo achirova zvikwambo aiwa ipapo unonga wagona mufana waiti vatamupedzera aiwa this time hata kumpedzera zvokuti kana akazonzwa kuti Prophet Bongozozo vachitaura zvezvokuti fake chichi iye ndiye anobva anzi nevanhu ndiwe fake because vanhu vanenge vazviona vega Prophet Bongozozo achirova zvikwambo aiwa iwo wagara unotorova but apa meno tanga akupindawo seya panhu vainenge angatumwa uya hana kumuona mushe vada kumusota netimu rangu rekusekiriti aiwa rega tigadzire nyaya yacho tiona kuti tosvika papa but shamwari wavo wangu wazonyanyawo ndakanzwa kuti wanga wakuita futi yenhingirikinika uko unga wakutengesera vanhu zvidhina zvidhina ndakaita mari zvokuti izvozviukati munhu ukada kuita stand tenga chidhina chako wena chokumwe vakazvitenga komana vanhu vakadzidza vakatotenga hausi kuona here ndachinja ende kabhachaka ndakupa mari kuti zvokutamba ndakupa mari aiwa wapinda zvokuti apo ndatomboflya kutomboenda kusingapore kwamudhara ndinomboona kuti zvakamira kumbowedzera ndikawedzera ndosiya ndaita zvandoita iko kana wadzoka manje ini ndozochii aiwa tobatsirana but zviri kuita aiwa uyo angambotikurira aiwa zvite angasimudza mhepo aiwa azvite angasimudza mhepo mfana wewe aiwa zvite kuda kuuraya zita rekuti Bongozozo rigofa ndandarwadziwa nevanhu mawiri avanga vakuita pane vamwe vaitodhiraivha kubva kugweru vamwe vaibva kubulawayo ndakatoshaya kuti ndowaisa kupa vanhu vanorara kupi izvinozi ndine chimwe chandakaronga mai manje apa zvekuti pane motikari iri kufana bhozi ndakati vanhu vasidhe iyo ndeye kusidha because tira kuti vanhu vasidhe ende hatisi kuda kana vari kusidha motikari tikuda idzodzi malatest ariko mazuva ano vandosidha here mota dzemhando yakadai vanotosidha aiwa zvemari mavhesi aripo tinovavhurira vanodzidza kana vakabhadhara zvidhina zvidhina kana vakazvitenga zvidhina havamboreva bhozi vakutozvinzwisisa imhando ipi yemota dzawakati vasidhe rondo runoizvi mhando dzemotikari vakatisidhira maGD6 mahonda fit handisi kuda mavhitsi aiwa handisi kuda atingafambiaiwa azvite dzedzedzi ngatirambe dzedzi aiwa tiri kutoda mabenzi ndakuudzwa kuti kana ukada anointing emhande pamusoro kubasa kwako nezvaunoita sidha GD6 apapa uchaona hako ndikangopedza crusade yekusidha chete ndichauya kuzoita crusade kwako ndokumutsiridza uchaona chete mota ndichauya nayo kuzokumutsiridza aiwa vanhu vanotenda chete handitika vanotenda chete shuwa ungaite basa shamwari bhozi dzimwe dzandichauya nadzo handisi kuuya ndiri ndega dziri murodhi ende ndiri kutobhilivha zvichiwa kuti vanhu takatopedza kuti vanoita ende ndichauya neyangu nedzimwe futi zvindiperekedza
ende waita basa wena unomuka waita basa saka ndakutongomirira kuti zuva iri rizosvika asi ndichaita kuti ndizouyawo panenge uchita yako yekuswidha ende unokuti zviri kufamba sei aiwa wakasununguka aiwa paribo unotouya saka ine handichagari shamari rega ndichienda kumba makuenda aiwa zvinoita bo aiwa bo zvinoita bo Pakanaka. maita zvakanaka aiwa zvinoita bo aiwa toona mofamba bo anditi zvakanaka sharp